pashoko. Mwari vakuitire zvakanaka. Nhasi tiri kuenderera mberi neshoko redu rine musoro uya watakataura svondo rakapera wekuti ira panzvimbo yekunzwisisa shoko. Pachirungu tinoti position yourself to understand his word. Ndichatanga nekupa a quick summary of zvatakadzidza last week, then nhasi toenderera mberi nepart 2 yedu. Urongwa hwedu huri hwekuti every week tinenge tichiuya tichikontinya patasiira kusvika gore rapera. Mwari ari mubatsiri wedu. Amen. Hallelujah. Svondo rakapera takanga tiri kudzidzisana kuti zvakakosherei kuverenga bhaibheri rese. Zvimwe zvezvidzidzo zvatakanga tiri kudzidzisana zvanga zviri zvekuti ukaverenga bhaibheri uchamuziva iwe Mwari at a personal level. Wakuzova neukama naMwari, kwete waunoudzwa nezvake, asi wakuchinamata Mwari waunoziva. Chimwe chezvinhu zvatakadzika nacho changa chiri chekuti bhaibheri inyaya 1 iri kuflowa, iri kuenderera. It's a continuation of God's story from the beginning kunosvika kumagumo. Saka kana iwewe uchiti uri kumboteerera shoko raMwari maSunday, waenda kuchechi, pauri kuya paprayer line, hauna kusiyana nemunhu agara pasi achida kuona movie kana kuti series. Obva ati nhasi asvikaona paminute number 2, obva ajamba, obva aenda. Next time osvikaona osvikaona 2 minutes dzekuending, mumwe musi odzoka ouya paminute number 19, mumwe musi ouya paminute number 13, obva apedza, obva akonkluda kuti movie iyi yanga iri yezvakati, makarekta aya anofamba so akufila in neiye mazwi ake maonero akuzviita. Ukangeona mukana wekugara pasi uchiriverenga rese bhaibheri kubvira pekutanga, uchiona the flow of my events and the continuation yenyaya yaiswa naMwari mubhaibheri, then you'll be able to have a full picture yekumboti Mwari ndiani, Mwari vanodei, Mwari havafarire chii, Mwari vanodei mukati meupenyu hwangu. Takataura zvesvondo rakapera tikati mumwe nemumwe ari pano ari kukwanisa ngaameke a decision yekuti gore rino pariri kutanga pano usaverenga bhaibheri kusvika kubva pekutanga kunosvika kwekupedzesera. Tikapanana matips ekuti zvinogoneka sei mumabusy lifestyles atinawo kuti ukwanise kuwana nguva yekuverenga bhaibheri. Takati it takes about 40 hours kuti upedze bhaibheri. Saka ukange wangotsvaga nguva yako yaunoona kuti inini neschedule yangu iyi ndiyo yakandinakira, wotsvaga nzvimbo yacho yaunoziva kuti ndinoriverengera mucloset mangu here, muofisi, o ndinoverenga ndiri magumbezi. Wotsvaga nzvimbo yaunoziva kuti ine the minimal distractions, you'll be able kupedza kuverenga bhaibheri rako pasina machallenges akawanda. Takataurazve about kubloka macalendars edu, just having that time yekuti unoziva kuti okay, kana ndatadza kuverenga bhaibheri musakati, ndine nguva yanda-allocata kuti ndopandicheta catch up on my Bible plan. Takataurazve kuti zvoni chimwe chinhu chatinofanira kuziva ndechekuti nguva yatiri kutora tichiverenga bhaibheri redu inguva yakakosha. Inguva yatiri kufanira kutanga nemunamato. Tinotanga nemunamato toinvita Mweya Mutsvene, tokumbira Mwari kuti avhure nzeve dzedu nemwoyo yedu nemeso edu kuti tirinzwisise, tiwane knowledge and understanding. Tisariverenga senovel rekuti tangoverenga mastori, hatisi kuona kuti zviri kuenda kupi, zviri kubva kupi, hazvisi kutivandutsa kuti tive vanhu vatsva. Tinoverenga tisati taverenga bhaibheri. Kana tapedza tochivatenda Mwari, we pray as well. We thank him for the revelation yavanenge vatipa. We thank him nemukana wavatipa nekutaura nesu, and then throughout the day or after that we are now meditating on that word. We also likely touched on journaling, kutora manosi, zvinhu zvinotibatsira patinenge tiri kuverenga bhaibheri redu. Amen and amen. Hallelujah. Nhasi tichipfuurira mberi tinoda kutangira patakanga tasira tichitaura nyaya yekuti bhaibheri unofanira kuriverenga sezvarinofanira kurengwa nazvo, nenzira
yainofanira kuverengwa nayo. Svondo rakapera ndakapa muenzaniso wekuti ukangovhura bhaibheri ukaverenga kuti King Solomon akaita vakadzi 700 nemaconcubines 300, unogona kubva ipapo uchiti Mwari vanotorora nevakadzi 1000, of which hazvisiri izvo zviri kutaurwa mushoko raMwari. Iko zvinezvi tiri kuverenga kubva kuna Genesis. Reading plan yandinoshandisa iko zvinezvi, I believe ndakaverenga Genesis 1 kunosvika pana Genesis chapter 19. Tikatora ipapo ukasanzwisisa kuti bhaibheri rine zvimwe zvinhu zvakanyorwa zviri descriptive, handiti kana titi descriptive tiri kutaura zvinhu zvakaitika, nezvimwe zvinhu zviri prescriptive zvinoreva zvinhu zvatiri kufanira kuita, unobva ipapo wabata zvisiri izvo. Ndiri kuda kuvimba kuti vazhinji vedu pano takaverenga nyaya yaCain naAbel iri kuna Genesis 4. Ukangoimhanya kungoiverenga wongobva zvakadaro, unogona kubva ipapo uchiti Cain akauraya brother yake Abel, saka neni ndinogona kuroya masiblings angu ende Mwari will protect me the same way yavakaprotecta Cain. Handizvo vadikani. Bible rakanyorwa rine zvimwe zvinhu zviri descriptive zvinotaura zvakaitika as part of a story, rigozonyora zvimwe zvinhu zvatinofanira kuita. Saka mukunzwisisa kwedu tinofanira kunzwisisa Bible with a full context yekuti chii chakaitika, zvakaitika kupi, zvakaitikirei, zvinorevei mukati meupenyu hwangu. Kune vanenge vachida kuzodzika nearea yoyi kuti vanyatsowana kunzwisisa kwakawanda, when you look for my resources online, munotsvaga panenge pakanzi hermeneutics. Ndicharispela izwi rachona nechirungu rinoti HERMANEUTICS, hermeneutics. Ndiyo inotsanangura in detail kuti zvii zvauri kufanira kutarisa or zvii zvauri kufanira kuita focus on as you are reading the word of God. Amen. Tichipfuurira mberi, nhasi tinoda kuti batei pane nyaya paBible structure, kuti rakambomira sei bhaibheri tisati tazopinda hedu mumaoverview enyaya dzataverenga so far. Bhaibheri redu sekunzwisisa kwatinoita vazhinji rine New Testament neOld Testament. Kana titi Old Testament, testament zvinoreva promise. Saka tine mabhuku akaorganizwa into the old promise. Kubva kwazoita mabhuku akatorwa pamwe chete akaorganizwa akaiswa into the new promise. Musiyano wawo uri kuuya kwaJesu. Tine mabhuku anotaura zvakaitika before Jesu auya, then mamwe achona mabhuku anenge akuchikontinya nestori iyi Jesu vazouya panyika. Saka tichitaura rinenge rakuita sekunge bhaibheri redu tichitaura kuno anofanira kuona mamuvi rinoita senge rine series 1 neseries 2. Amen and amen. Iro bhaibheri racho rine series 1 neseries 2 yatataura, kana kuti Old Testament neNew Testament. Patinoda kudzidza uye kudzidzisana muzuva ranhasi kuti mabhuku aya haana kurongwa neorder yakaitika zvinhu. Ndinoda kubva ndapadzikorodza. Mabhuku ari muBible haana kurongwa neorder yemaitikiro aiita zvinhu. Mabhuku aya akarongwa depending nekategori yaanopinda. For example, Moses akanyora the first 5 books of the Bible: Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers na Deuteronomy, right? Asi tine rimwe bhuku rinonzi Job. Job iri bhuku harina kunyorwa na Moses. Asi nyaya yaJob inova iyo a poetic book. Nyaya yaJob tinozoiwana muBhaibheri iri kudhuze namapisarema naProverbs. Kunova ndiko kune mabhuku ari poetic. Asi in terms of the actual order of my events, nyaya yaJob yakaitika tiri pakati pane word rinoshandiswa pachirungu rinonzi it just skipped my mind, ndicharifunga. But nyaya yaJob imeitika kunana Genesis during the time yakanga ina naAbraham naIsaac. Ndo time inotaurwa kunzi yakaitika. When that word comes kwandiri ndichakuudzai. But chandanga ndoda kuemphasize kuti mabhuku emuBhaibheri
akaiswa according to the category or according to the theme inenge ichifollowa mabooks iwawo. Saka eku-Old Testament tova ndokwatichafocusa on mostly for the greater part yegore rino nekuti akawanda kudarike ku-New Testament. Macategories achona anoshandiswa i5. The first 5 books ndeyemitemo kana kuti Pentateuch, ndiwo mabhuku futi anowanikwa muTorah akanyorwa naMoses ese iwawo. Then tabva ipapo tinobva tazoenda kuma-historical books kunana Joshua, vana Judges, Samuel, First Chronicles, Ezra, Esther. Toenda kune mabhuku epoetry, tozvanambotaura zvazva kuti Job. Ndokwatinoona naJob, Psalm, Proverbs, Ecclesiastes neSong of Solomon rakanyorwa naKing David. Then after that tinozoona kuti tine another division yema-prophets inobva yadividwa futi into ma-major prophets nema-minor prophets. Ku-New Testament mabhuku aya akaiswa into ma-categories awo, ma-gospel ari pawo ega, history yema-churches ekutanga iri pawo yega, tsamba dzakanyorwawo dziri padzo dzega, then kobva kwazoita Revelation vakazvimiririra. Saka the best way yatingashandisa sevatendi pakuverenga bhaibheri ndeipi? Remember ndataura kuti ana kunyorwa neorder yema-events aiitika. Anenge akanyorwa nemunhu 1 anenge achifollowa order. For example, tati Moses akanyora the first 5 books, right? Saka mabhuku aMoses ari order yekuitika kwakaita zvinhu, asi kune zvimwe zvakaitikawo zvaasina kunyora iye zviri in between mabooks ake. Naizvozvo my encouragement ndeyekuti patinoverenga bhuku bhaibheri redu, especially if you're taking that trip for the first time yekuverenga bhaibheri rese, I would encourage everyone to use anonzi chronological Bible. Saka tinawanepi chronological Bibles? Chronological Bible anogona kuwanikwa online. Tine Bible plans ari chronological, singe one yandinoshandisa. You can find that Bible apps. Kune inonzi Bible, I have even seen vanhu vakawanda vari prayer line pano vanoishandisawo. Kune Bible anotonzi chronological Bible, aunonotenga kumastore, and it's about $15. Kune mame as well that I highly recommend, anonzi 1-year chronological Bibles. Iwo wanenge achitokudza kuti musi waJanuary 1 unoverenga ma-scriptures aya, musi waJanuary 2 uri kuverenga ma-scriptures aya. Saka if you are following that order, it's easy for you kuti uzive kuti ndoverenga kubva papi kunosvika papi kusvika wasvika panopera gore. Amen. Ukangotenga chronological Bible risiri re1 year, harina haro madates aya ekuratidza kuti musi wa1 January verenga zvakati, musi wa5 May verenga zvakati. However, ma-events akarongwa neorder yacho yaakaitika in this world. And advantage yeBible iroro rinenge riine an area that you can put ma-notes ako where you can journal, and then also rinouya ma-map mazhinji acho ane color print, mamwe achona ane commentary nema-historical aids. Tisati tachipinda mukutarisa what we have covered so far muma-Bible plan edu, I am trusting and believing kuti vazhinji vedu after kusangana kwatakaita musi weThursday takabva tanotanga kuverenga bhaibheri redu. Before tatanga izvozvo, ndichada kubva ndapa tuma-points or tuma-tricks tinogona kutibatsira. Amen. One of the things that we can do kuti tisazoona kana kukasika kuchedza paurongwa hwatiri kuita hwekuverenga mabhaibheri, kucreata ma-study groups. Zvatakanga tiri kudzidzisana last week zviya, kuti Ethiopian eunuch akanga asiri kunzwisisa shoko, asi Mwari vakatumira Philip akamubatsira kuritsanangura. Saka kana iwo uri kuriverenga uri 1 zvakanaka zvekuti, asi you can also benefit from having ma-discussions nema-friends amunogona kubatana navo kuti okay, ngativerenge pamwe chete, ngatishandisei bhaibheri iri, o ngatishandisei reading plan. Mobva maita urongwa hwenyu hwekuti pamwe once a week munoita ka-Zoom meeting kenyu pamuri kudiscussa ma-questions amakanga maita o zvitsva zvawakadzidza, kana coffee date paweekend paya o panoita schedule yenyu allow,
moenda monosangana muchidiscussa. You can even read this Bible semhuri kuti munotoudzana nevana, which is what I'm also doing. Unoudzana nevana kuti veduwe as a family toda kuzvipira kuti gore rino tikuverenga every word, every part of our Bible kubvira pekutanga kunosvika panopera gore. Vana vanogona kusazvifarira asi mukaisa ma-incentives zvinobuda. Kune vana vadiki mari inoshanda is usually a good incentive. Saka kana kapedza chapter yake unogona kumisira kana chijaa chake moisa kana mawirirana kana $2 woisa $1 kake mujaa. Ari kuona mari yachiwanda and anenge achifara kuti mari yake iri kuwedzera. But at the end of the day, what you are doing sembereki is allowing kuti shoko raMwari ridyarwe mukati meupenyu hwemwana wako. Amen and amen. Now tinoda kutarisa so far an overview yepatava nasita tongota pakati paJanuary. Kana tichitarisa Bible plan yandinoshandisa inini inogona kungoti siyana mbishana nemamwe ma-chronological plans. Musiyano uripo ndewekuti with some Bibles the story ya Job munogona kuisvika just after maverenga kusvika paGenesis 19, and then some chronological Bible plans zvinogona kukualawa ikuverenga Genesis wese kusvika apera manje mobva mazopinda mustori yaJob, then mozonotanga Exodus. Saka tinogona kuita ma-differences mashoma as we are going through this program together, asi hapana anomborasika pakati pedu. Ndozvandiri kutarisira. Amen. Now tinoda kutanga an overview yekuti muna Genesis matiri kuverenga chii chiri kuitika padzidze so far. Pari zvino hatisati tapedza Genesis wese kune vazhinji vari kuverenga vachishandisa the one year Bible plan. Saka nhasi tichati kavei the story of creation iri kuna Genesis 1 to 2. Tichakava just a little bit on the fall of man, tabata a little bit of the flood, tobata futi a little bit on the Tower of Babel. Kana Mwari vakatitendera then nyaya yaJob tinobva tagumira ipapo. Saka nepamusana pekuti nguva yedu ishoma handisi kubva ndazoverenga ma-scriptures akawanda patiri kuenda, asi ndine ndichikuudzai vane mukana write them down or pamuchazoteerera kuaudio, read your Bibles and follow along. Amen. In the story of creation tinodzidza zvinhu zvakawanda pamusoro pesimba raMwari. Asi one of the things chatinodzidza kudarika zvimwe zvinhu zvese, I believe, is the love of God. Rudo rwaMwari is a theme that we are going to continue seeing pese patinenge tichiverenga Bible. Mwari vanozviratidza kwatiri vagoexpressa rudo irworwo in different ways, depending kuti nekuti nyaya tiri kuverenga ndeyani or even ma-circumstances atakatarisana nawo ndeapi. Saka ndichangotora nguva diki tichibata pane nyaya yaAdam naEve. Nekuti makaiverenga ndo hope yandinayo, nekuti makaiverenga muri kunzwisisa kuti Mwari vakasika nyika yavo yose nesimba ravo, vapedza ndobva vasika mwana wavo mukomana Adam. Nerudo rwaBaba ndokuti Adam, panyika yangu iye yandasika inini nesimba rangu nenguva yangu ndeisa zvese zvangu yandiri kuona kuti it is good, I'm now giving you dominion, I'm trusting you with it. Anobva apiwa simba rekunema ma-animals. Baba vobva vagara vobva vati, but this is not enough mwanakomana wangu, it's not good for him to be alone. Rega ndimugadzirire a companion, shamwari, mubatsiri. Vanobva vamugadzirira Eve. Eve asikwa, ndo patinozoona kuti panozova nenhau kuuya kwechivi munyika. Eve asikwa, Adam anofara nemudzimai wake waanenge apiwa. Zvinhu zvinotomboendeka mune zvakanaka until Eve abvuma kufurirwa nenyoka. Eve paanofurirwa nenyoka, Mwari vanouya vachivabvunza, uyu mubvunzo singwi, Mwari vari kuziva kwavari. At this point in time,
Adam naEve vari mugarden reEden, a perfect world, in everything that is perfect. Mwari agadzira zvese zvakanaka munyika yavari kugara. At this point in time, Mwari avapa machoices. Why? Manogona kubvunza kuti aivaipirei machoices? Vadikani, love always gives choices. Haukwanisi kuti unoda munhu kana uchingomumanikidza kuita zvinhu zvaunoda kuti aite iwewe. Love inopa free will kune vanhu vaunoda. Saka Mwari akabva apa Adam naEve the free will yekuteerera zvavaudzwa naMwari. In that garden, mune miti miviri. One is the tree of life, then one is the tree of wisdom. Vanhu two ava vasikwa nemufananidzo waMwari, in the image of God. They are fearfully and wonderfully made. Vobva vaudzwa kuti zvinhu zvese mugarden munomu ndakupai mvumo yekuita. Itai zvamada vanangu. Asi muti wepamuchero wepakati pegarden, the tree of wisdom, musadya. Adam naEve vafuririka, vobva vadya muchero uya. Mwari vakuchiuya manje in the picture. Ndopataure mbichana, then we'll move kuenda kuna Noah. Mwari vauya vanovabvunza mubvunzo simbi. Ndoda kuti mubate chinhu ichi nevakaverenga. Adam paanobvunzwa naMwari kuti Adam wadya here muchero. Adam haakupe regerero nemhosva yake kuti Mwari ndiregererewo ndakukanganisirai. Adam shifts the blame kuna Eve. Mwari pamaneta conversation naEve, Eve shifts the blame kuenda kunyoka. Asi out of the goodness of God, despite kuti vanhu ava hapana kumbira ruregerero, hapana abvuma kutadza kwavo, nerudo rwaMwari, Mwari anotsvaga a way yekubvisa kushama and that nakedness yavakanga vainayo. Remember, vakanga vazvifungisa zvino nemashizha. Mwari vanonouraya mhuka vochiuya nedewe, and then he covers them zvakanaka nedewe, vakubvisa that shame inenge iripo avapfekedza zvakanaka. Saka mubhuku raGenesis tinoona rudo rwaMwari rwakanyanya zvisingaite, kuburikidza kwekuti 1, vakasika nyika yanga yakanaka zvisingaite, vakabva vapa Adam, vakabva vapa Eve kuti vatore dominion in it. Vasika nyika iyoyo, vakanga vachida that relationship naye Adam naEve. Vaitogara navo in the Garden of Eden. He was happy in that relationship, in that companionship. Ndo zvakanga zvakavakoshera kuva neukama hwakanaka nevana vavo vavakanga vasika. Mwari akaratidza rudo kwavari kuburikidza nefreedom yavakavapa, the freedom to choose for themselves. Nekuti love always gives my choices. Vatadzirwa naAdam, vatadzirwa naEve, vasina kana kukumbirirwa ruregerero nevanava, havana kubva vavauraya right away. Vakavapanisha hongu, but it was the punishment yakapiwa Adam naEve. It was a corrective measure. It wasn't an actual destruction. But God still came to their rescue. Akavanunura pakutadza kwavo ivo, akachitovatsvagira ivo masolutions ekuti vochipfeka sei zvakanaka, vochivhara sei kushama kwavainavo, even though ivo vanava ndo vavatadza. And above all, he now came up with a plan, yes, salvation. Vanobva vaita a promise, even though vapanisha vana vavo, handiti kuti chibudai mugarden, nekuti paitika zvakati, you cannot continue living in the garden anymore. Mwari vakavimbisa kuti I'm still making a promise yekuti out of the seed isabuda muna Eve muchadzoka kwandiri. It's that plan of salvation. Ndiyo tese yatinofara nayo, ndiyo inoita kuti nyangwe nanhasi tikwanise kudaidzwa chinzi vana vaMwari. Amen. Vabuda mugarden nakuvasiya voga. God continued blessing them. Vakatoitawo mhuri dzavo, vakatokwanisa kushanda vachirima muivhu rino repasi pano.
Mwari continued being with them, even though he was no longer living now in the garden, verse 3, in his presence. So in that story of Adam and Eve, tinodzidza rudo rwaMwari in addition to all the other lessons dzamunogona kunge makadzidza. Tichipfuurira, amen. Tichipfuurira mberi naGenesis wedu watiri kuverenga, kana takunana Genesis 6 kune vakaverenga, tinobva tasvika pane nyaya yaNoah. Iyi inyaya iri very very common, saka ndikuda kunyanya kutaura zvakawanda pairi. Pane nyaya yaNoah, one of the things chamuchadzidza ndechekuti sini iya yanga yaunzwa munyika naAdam naEve zvino yaspreada zvisingaite zviya zvekuti Mwari vakagara pachigaro pavo vakutorwadziwa. Vanotosvika pane point yekuti vaneva kuti I regret, ndinotorwadziwa sometimes when I look back kuti ndakasikirei kumunhu. Nekuti shoko raMwari rinotaura kuti even mathoughts, pfungwa dzevanhu dzese ite dzimwe dzese dzakanga dzava inclined to sin. That's how bad sin was. But even though chivi changa chazara chaenderera zvakanyanya kudaro, Mwari havana kubva vangoti, you know what, ndakutora destroya vanhu ivava vandirwadzisa. Vanogadzira futi another plan yekuti ndoseva sei vanava so that they continue being my children. Saka Mwari vanotaura naNoah kuti nyika yashata, ndakuda kuiparadza, zvivi zvacho zvanyanya. Vobva vapa Noah ma-instructions ekuti abuilde avake ngarava yanga ichashandiswa naMwari to save creation. Vonka ma-instructions ekuti unopinda mungarava itora mhuka one hadzi, one rume pamhuka dzega dzega, etc. One of the things that I wanted to point out today is kuti kana tikange tichiverenga ma-scriptures even kumberi pamuchaona, muchaziva kuti Noah aidaidzwa a man, a preacher of righteousness. Zvinorevei? You can also reference 2 Peter 2 verse 5. Mwari vataura kuna Noah kuti nyika yashata, ndakuda kuiparadza, ava ndakungopedza maoko. Noah akaita at least 120 years achiparidzira vana vaMwari kuti tendeukai kunashe mukana uripo nekuti Mwari vachadestroya nyika. He preached that message of repentance for about 120 years. Noah akaudzwa kuti vakangarava akapiwa ma-instructions. Anga asiri carpenter. Zvakatora nguva pongarava iyoyo kuti ipere. It took him about 120 years. Kudarika centuries. 120 years achivaka ngarava iyoyo kusvika yapera. During this time, Mwari was patient nehumankind. Mwari anga ari patient nevana vake, aida kuti vatendeuke, asi ndivo vakasarudza kusatendeuka. Noah ndiye ega akawanikwa akarurama panguva iyoyo. So by the time yakazoya the flood, mvura iya yakawanda, vanhu vakanga vachinwa, people were drinking and eating, vachirarama upenyu hwavo hwakashata, vanhu vasingade kumboteerera shoko raMwari. Ndiko saka Mwari vakazosvika pakuidestroya nekuti zvivi zvacho zvanga zvanyanya. Ndobva vachinosika another, tongoti vakanosika patsva kuburikidza neNoah nemhuri yake iyi yanga yasefwa yavakanga vanunura, nekuti iye Noah aive munhu akarurama, munhu aiteerera Mwari. Kune vasati vaverenga nyaya yaNoah, munoiwana kuna Genesis 6 ndiko kwairi. Kuverse 5, 11 ne12 inobva yataura pane pachiuya warning. Then kana muchida kureferensa mamwe ma-scriptures kuti muone kuti zveshuwa Noah wacho akaparidzira vanhu zveshuwa here, munogona kuita reference 2 Peter 2 verse 5, Matthew 24, 37 to 9, 1 Peter 3 verse 20. Amen and amen. Amen. So ndorino patanga tiri kuverenga papedza paNoah, ndikuta amen. Ndiri kuenderera mberi nezvinhu zvatanga tiri kuverenga. Okay.
ndazva senge pane someone wataura izvo. Ndatibvunza kuti muchipa mavhesi ekuverenga here? No, kuti munogona kunyora pasi. Nepamusana penguva ndiri kutya kuti hatiso ekuverenga ndichazoti muzotiverengera kuTower of Babel. Kana muchida zvenyu kutivhurira munogona kufanira kuvhura kuna Genesis 11. Taiverenga kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 8. Mazvita yenyu. Okay. Then saka patatarisa nyaya yaAdam, tatarisa nyaya yaNoah. Ndichangoita a quick comparison of those two. Tobva tazobata the Tower of Babel. Adam naNoah kana takavatarisa tichaona kuti vese vari true vatori nemasimilarities paupenyu hwavo. Saka ndichaita quickly go through it. Ndiri kufunga kuti patakanga tiri kuverenga nyaya dzavo during the week, nyangwe nesu takaonawo some of those similarities. Asi just in case hatina kuzviona, ndichaita quickly go through some of the similarities tandakaona inini nezakaonawo vamwe kana Adam naNoah. Kana titarisa muhistory of mankind, tinoona kuti Adam ndiye the father of all humanity, ndiye the first man kana kuti murume wekutanga akasikwa naMwari. Then Noah was the preserver of that humanity after the flood. Humanity iya yese yakazoparadzwa kubudikidza naNoah, akazobva pasara a small portion yakasevwa, ndiyo yakabva yazoshandiswa naMwari kuita recreate vanhu vakazosara nenyika. Then tobva taona kuti Adam ndiye akatanga neupenyu hwevanhu just after creation. Noah ndiye akatangawo neupenyu hwevanhu after the flood. Tobva tatarisa a command yakabva kuna Mwari inova iyo yatichazoita tie in nenyaya yatinoda kuverenga next inova the Tower of Babel. Adam akapiwa a commandment naMwari kana kuti mutemo muna Genesis 1 verse 28 inoti be fruitful and multiply, rule the earth. Tikaenderera mberi nayo muchaona kuti inoti and subdue it, vobva vanisoni spread, zarai munyika. Handiti kuna ndichaiverenga yese yakazara manje manje. Genesis 9 verse 1 tinoona kuti Noah anopiwa futi a command inenge ichinzi be fruitful and multiply. Regeni pandangoiverenga iko zvinezvi. Genesis 9 verse 1 ndinere chirungu nasi munandiregererawo. Genesis 9 verse 1 inoti, and God blessed Noah and his sons and said to them, be fruitful and multiply. Ndinoda kuti mubate pekupedzisira apa, and fill the earth. Then Mwari vachitaura na Adam na Eve verse 28 in chapter 1 vanoti God blessed them. Arikunzi them in mankind, male and female. God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it. Amen. Rule over the fish in the sea and the birds in the sky and over every living creature that moves on the ground. Saka ndinoda kuti mubate pane nyaya yataura yekuti fill the earth. In the next story yataverenga yeTower of Babel, muchaona the connection iripo between the Tower of Babel and this command yakanga yapiwa Adam, the very same command yanga yapiwa Noah. Which takes us back to point yataitaura kuti Bhaibheri ukariverenga usina context, zvaunonzwisisa, zvaunobata, zvinokuvandutsa zvishoma compared to someone averenga zvese achinzwisisa. Amen. Then ndichataura maybe 3 more similarities dziripo pakati paAdam naNoah kuitira kuti tizowana nguva yeTower of Babel and then a little bit on the story of Job. Tikatarisa kana Adam naNoah munoona kuti Mwari akanga avapa responsibilities. Adam akanga actually nditi handidi kuiti it's a test of obedience, but
munogona kupatora zvakadaro kuti inenge responsibility, but at the same time futi tomboti inogona kunge a test of obedience. Adam akanzi usadya from the tree of knowledge. He failed. Akatyora murayiro iwowo akadya. Noah akanzi build the ark. Unganidze mhuka dzese, akapiwa instructions, unganidza mhuka dzauchapinda nadzo muark pamwe chete nemhuri yako. Noah akateerera. Saka Noah anobva aita a representation of Christ. Somebody arikuya aine an image yaChrist, even though asiri iye Christ anozova mubatsiri wedu. Amen and amen. Then tikatarisa macovenants, unoona kuti Adamu akanga aine a covenant or kunzwisisana naMwari kwakanga kuripo ari mugarden reEden. Noah anozoitawo covenant yake naMwari yatinoona iya iri rainbow. And kune vakaverenga bhaibheri, it was a covenant yekuti Mwari vaitaura kuti handichaparadzezve nyika nemvura. Then maybe chekupedzesera chatinogona kuti chatinoona chitarisa upenyu hwaAdamu newaNoah ndevekuti chivi chakapinda munyika kubudikidza saAdamu. Then vanhu vakasaved, they were preserved through Noah, which makes him a foreshadow of Christ. Amen. Chisina kunaka chiripo pakati pavo vari true ndechekuti vese at some point in their lives they were naked and ashamed. Pachishona tiri kuti Adam akasvika paaive akashama ende toti paine kunyadziswa panga kuripo. In the Garden of Eden, tinoona kuti paakadya Adam maziso ake akavhurika, and that's when they started noticing kuti vakanga vakashama vasina kusimira. And that situation yakanga ari, it was a shameful situation. Muupenyu hwaNoah tinosvika tichinoona an almost similar situation as well, where Noah is naked paanenge ashama mushure mekunge anwa wine obva adhakwa, right? Anwa wine reve adhakwa anoshama, mwana wake anozomona akashama. So Noah, even though anga ari munhu ari righteous, ane paanodonha semutende pamberi paMwari, ozvionawo ari in the same situation yekushama, and ari in a situation where he's naked and also in a shameful situation. Pakupfuurira pane nyaya yeTower of Babel, ndichakumbira vaverengi vedu ativerengere verses 1 to 8 yaGenesis 11. Hallelujah. Musoro weshoko unoti shongwe yeBhabhironi, Mavambo 11 verse 1 kusvika 8 verse 1. Zvino nyika yose yakanga ino rurimi rumwe chete nokutaura kumwe chete verse 2. Kuzoti vanhu vatamira kumabvazuva vakawana bani munyika yeShinari ndokubva vagara imomo verse 3. Vakataurirana vachiti, uyai tikanye zvitinha tigonyatsozvipisa. Zvitinha ndizvo zvakava mahwe avo, tara ikava dhaka ravo verse 4. Zvino vakati, uyai tizvivakire guta neshongwe yakarebesesa inondosvika kudenga. Ngatizviwanire zita rinomukurumbira kuti tigorega kupararira nenyika yose verse 5. Ipapo tenzi akaburuka kuzotarira guta neshongwe zvakanga zvichivakwa nevanakomana vevanhu verse 6. Tenzi akati, tarirai vanhu ava vanongova kutanga kwezvavanozoita. Regai ndiverenge futi. Tarirai vanhu ava vanongova rudzi rumwe chete wose, kunongova kutanga kwezvavanozoita. Hapachina chavanofunga kuita chavangarega kuita verse 7. Uyai tiende tindopesanisa rurimi rwavo ikoko kuti vagorega kunzwana
pakutaura kwavo. Verse 8. Tenzi ndokubva avaparidzira pasi pose, tenzi ndokubva avaparadzira pasi pose. Vachibva ipapo vakabva varega kuvaka guta ravo. Verse 9. Saka zita raro rakanzi Bhabheri, nokuti ndipo pakapesaniswa ndimi dzepasi pose natenzi. Tenzi akaparadzira vanhu pasi pose vachibva ipapo. Pane musoro ishoko unotera unoti chizukuru chatenzi. Okay, aiwa zvatoita masvitenyu nekuverenga shoko kwakanaka. Mwari vakuropafadzei. Thank you. Ndichaverenga zvakare nechirungu, Genesis 11 verse 4. Panyaya yatanga tiri kuverenga. Rechirungu rinoti, then they said, come, let us build ourselves a city with a tower that reaches to the heavens, so that we may make a name for ourselves. Otherwise, we will be scattered over the face of the whole earth. Amen and amen. Vandikani, kupirikisa nenyaya yeTower of Babel yataverenga iyi muzuva ranhasi. I hope each and every one of us ari kundinzwa nhasi will be so encouraged, anonzwa kusimudzirwa kusundwa kuti averenge bhaibheri irori rese kubva kuna Genesis kunosvika Revelations. Amen. Nekuti nyaya yeThe Tower of Babel ukaiverenga usina nhoroondo kumashure, unogona kubva ipapo uchifunga kuti Mwari havadi vanhu vanovaka maskyscraper, kana kuti Mwari havadi vanhu vanovaka mabuildings marefu. Unogona kubva ipapo uchifunga kuti the only sin that these people were making was kuti vakanga vari kuda kuzvivakira a building, a city, handiti yaiva netower yaive yakareba, so that they could make a name for themselves. Nekuti vanga vava vanhu vakanga vava nehuman pride, vaida kuva nembiri. Asi kana wafamba naMwari kubva patatanga nebhaibheri kubva kuna Genesis 1, unoziva kuti Adam, mutemo waanga apiwa ndewekuti fill the earth and subdue it. Perekanai muwande, mutekeshere nenyika dzose, muzadze nyika, right? Noah asikwazve ararama upenyu hwake papiwa futi the same command, be fruitful and multiply and fill the earth. Kubva kwazoita now vanhu vakanga vamubva kuenda kueast vakuchiudzana pamwe chete kuti isusu ngatigadzire city yedu, nekuti hatisi kutomboda kuva scattered over the face of the whole earth. Hatisi kutomboda kuti tiende kunozadza nyika, tiende nzvimbo nenzvimbo dzakasiyana otinogara kwakasiyana siyana. Vanhu vakanga vari kutyora the very command yakanga iri kudiwa naMwari, plan yaMwari, they were breaking it. Saka Mwari pavanozviona kuti vanhu vari kutyora murayiro wangu, now Mwari now vanopindira, vochizouya vochizovapa that language, so that urongwa hwavo husabudirire, nekuti ivo Mwari vane urongwa hwavainavo nemankind. Saka Mwari watinonamata ndiMwari who has not given up on the human race. NdiMwari wekuti anogona kutiona tichiita matakanana, tichironga urongwa hwedu, tichigofurirana, kubatana, kuita zvinhu zvisina maturo, asi Mwari vanopindira, so that the big plan that he has for vanhu vavo inoramba ichibudirira mberi, the same way yavakapindira pane the story yeTower of Babel. So far ndasummarize nyaya yaJob, so far ndasummarize the Tower of Babel, the Tower of Babel, ndasummarize nyaya yaAdam, ndasummarize nyaya yaNoah. Nepamusana penguva ndichajamba pana Abraham, Isaac naJacob. Iyoyo yakajairika pakati pedu, ndobva ndachiti batei paJob kuitira kuti tikwanise kubata nguva dzedu. Amen. Panyaya yaJob ndichada kukomenta kuti one of the things chinondirwadza semutendi is kazhinji
ndinonzwa vanhu vachiita sevari kuimplya kuti kutambudzika kwese kwakaitwa naJob is because iye aiva nefear yekuti zvaizoitika mukati meupenyu hwake. Vanoita sekunge it was a result of kafear kanotarwa kunzi aizvityira kuti one day vana vake vanoparara and so on. Asi when we read the story of Job, kune vasingangozive pefear ipapo nekuparira kwaakaita. Kune vanoziva kuti nyaya yaJob, I think it's 42 chapters if my memory serves me right. Yes, it's 42 chapters. Kune vanoziva kuti nyaya yaJob is 42 chapters. Sorry, Pastor Josie. Pane foni iri kuita noise ka. Iri kukanganisa kunzwikwa kwezviri kutaura. Ndinokumbira kuti tise mafoni pamute. Please, isai mafoni pamute. Mazvika. Ndanachiti kune vakaverenga nyaya yaJob, either yese or vakadzikadzika nayo. One of the things zvatinotanga kuona in the book of Job was kuti kurwadziwa, matambudziko nezvose zvakawira Job was not a result of his own doing kana kuti result yekutadza kwakaita mukati muupenyu hwake. Amen. Ndichivimba kuti pakati pedu pane vatobata izvezvi kunzwisisa kuti mamwe matambudziko atichasangana nawo mukati meupenyu hwedu, they are not a result yekuti pane patiri kutadza. Tikaona vamwe vanhu vachipfuura nepanorwadza, vachiti vakabuda mumoto vobva vapinda mune unotopisisa moto wacho, vopinda futi nepamwe panorwadza from one valley to another. Hazvireve kuti havanamati, hazvireve kuti havasi kutsanya enough, hazvireve kuti there is something chavasiri kugona mukati meupenyu hwavo. Ndichibva ndatora futi nguva ino kutaura nevatendi vakanditeerera muzuva ranhasi kuti kana iwewe minamato yako iri kupindurwa, hazvireve kuti unogona serei. Ndosaka zvakanaka zviri kuitika. Hazvireve kuti iwewe kutsanya kwako nekunamata kwako nekuverenga kwako shoko ndokwaita kuti zvinhu zvako zviendeke, whether mafinances, whether vana, whatever situation yauri kusanganisana nayo. Tinorarama in a very complex world, and tinorarama also in a very broken world. Sometimes good things happen to bad people. Sometimes bad things happen kune vanhu vakanaka. Saka ndichada kungopa just a quick summary or rather an overview yekuti chii chiri kuitika mubhuku raJob tichiri kuriverenga. Tiri pamusoro-soro tichiita like an overview yenyaya yeJob. The summary of it is, pane murume akatendeka, akamira pana Mwari, anoda Mwari wake zvakanyanya, who is highly favored and very blessed, ari kurarama upenyu hwake. Panoitika that incident kudenga, panouya Satani achikumbira mvumo yekumutesta Job. Each time paanokumbira mvumo, anenge aine mapoints ake ari kubhesa nawo. Sekutanga anoti mukatora upfumi hwake nezvese zvamakakukomberera nazvo, achakutukai, he will curse you to your face, anokutukai Job wenuyu. Mwari oti okay, vobva vamupa mukana. Satani abva auya obva azvishuwa Mwari munotaura chokwadi, mainyatsozviziva kuti Job anokudai zvechokwadi. Anobva azodzoka futi obva kuti mukangobata nyama yake, munhu akatorerwa zvinhu zvese zvainazvo, kuti munhu ukangobata nyama yake chete, anotora, they will do everything kuti ararame. Mukanditendera kuti ndimubate Job panyama yake ka, achatsauka pamuri. Mwari vanobva vamutendera asi vanoti usatore upenyu hwake. During that time yaachibatwa manje, pane zvinhu zvese, zvipfuyo, vana, maproperties, maservants, nenyama zvese zvatorwa. Panobva pauya mashamwari ake kuti vauye kuzomunyaradza. Saka panouya 3 mafriends ake kuti vauye kuzomunyaradza. Mumwe wacho anonzi Eliphaz, mumwe wacho anonzi Bildad, mumwe wacho anonzi Zofa. Saka bhuku raJob rinenge riri kubva pachapter 3 ava maconversations kana kuti macycles, madialogue, nhau dzavari kuita. Vanoita 7 macycles enyaya yekuti Eliphaz akauya akataura something,
Job anobva apindura, kana kuti Bildad anobva apindura. Saka they go through those rounds 7 times, vachitaura. Pavari kutaura, ndichapa a few examples so that munonzwisisa kuti nguva dzedu dzafamba mungandiregererawo. Zvakafanana nekuti chapter 3 patine chiverenga Job achitanga kutaura, anorwadziwa, ndikati he curses the day of his birth, zuva raakazvarwa. Neshona ndikati I think kutuka, anotuka zuva raakazvarwa, zvichiratidza kurwadziwa kwanga ari kuita kwekuti koini Mwari makambondizvarireiko munyika muno kana maiziva kuti ndichasafa kudai, ndakadi kungozvarwa ndichibva ndangofa zvangu. Eliphaz anobva apindura chapter 4 ne5. Kubva tava kumuudza kuti Job, kusafa kwese kwaari kuita ndiwe wakatadzira Mwari, hakuna munhu akarurama anosafa zvaari kuita izvi, tendeuka. Tobva tabva ipapo, Job obva adzoka obva kumupindura Eliphaz, no, handinambotadzira Mwari ini, ndini ndakachena pamberi paMwari ndinozviziva. Kuchapter 8 Bildad obva auya obva ati kana vana vako Job iwewe ndofunga ndivo vakatotadzira Mwari ivavo. Job obva adzoka obva apindura kuti Mwari vahombe, but iye anenge achifila justified kuti no, ina handina kumbotadza, vana vangu havana kumbotadza. I don't understand sezviri kuitika kwandiri, but shamwari hadzisi kuzvinzwisisa. Tichinobata chapter 11 Zofa anobva apindira shamwari yacho imwe yanga akambonyarara. Yobvati Job uri mutadzi wewe, you are sinful, repent, tendeuka, upore. Job obva adzoka futi zvakare obva handina kumbotadza, asi panguva ino Job akuchichuvira kuti Mwari, dai machindiuraya zvenyu, ndarwadzira. Tobva taenda pachapter 15, I think tinogumira ipapa. Pachapter 15 Eliphaz obva ati no, Job uri arrogant iwewe, tendeuka. Then I think nepamusana penguva regai tugumire ipapa. Asi chinhu chandanga ndichida kutaura pane sofa patiri kuverenga nyaya yaJob ndeyekuti from what we are seeing tiri kuona revelation yaMwari. Pamuchariverenga Bible sofa, kana usati wapedza kuverenga the book of Job rese, usabva wati zvataurwa naEliphaz wobva watokota izvozvo woti zviri correct. Nekuti Eliphaz ane zvimwe zvinhu zvaasinganyatsi kunzwisisa pana Mwari, zvinova ndizvo zviri kubva vaita kuti vati Job atadze. The same way na Bildad, the same way na Zofa. Isi panozopera bhuku iri patichasvika kuend, muchazoona kuti Mwari pane pavanotokorektawo Job on some things zvanga asina a full understanding nezvazvo concerning kuti Mwari ndiani. Saka as a result, the book of Job rinotidzidzisa zvinhu zvakawanda, but take it with precaution. Hausi kungononhonga conversation yanga ichiitwa ubvototi ndizvo, zvimwe zvacho vakanga vasiri correct. I think zvanhasi tinogumira pano. I hope pakati pedu pane awana kunzwisisa. Munandiregererawo ndazoita get carried away. Ndiri kutoona it's almost 2 o'clock. Ndichingodzidzisa. Ndinotenda Mwari vachipa mukana uno. Chirege ndidzosere nguva kuvatungamiriri veprogram. Mashita. Amen, amen, amen. Mama Chidakwa. Tinotenda ndinotaura izvozvi foni pamuti. Tinotenda pasajosi nedzidziso. Ndofunga tese tanzwa. Yanga iri powerful. Ine zvinhu zvakawanda zvinoda kuti titoteerera This call is no longer being recorded. titeerere maaudio tinyatsopinda imomo tinyatsonzwa kutsanangura kwese kwamanga muchiita maita zvenyu.